Mabina ungo, mamwe wanoenda chuni. Mabina ungo, mamwe wajitengeza chipake. Mabina ungo, waita wanotengeza pizi. Mabina ungo. Chivan, yesi. Yes, Chivan. Mwishe ndevi. Uchika diziwa. Diwani kwe. Ndaka zofunga, ashe. Ndaka zofunga. Ndaka zofunga. Ndaka zofunga. Ndaka Papi pacho yo. Uruti kwe. Shinoja. Hundi nyara ye. Hundi nyara. Andisu unyara. Hundi nyara. Papi pacho. Ndaka andi wakati, andi wakati zoni. Unonti dan vanati nchambo no funga no sokuza. Ndaka zofunga. Ah, all right. Ndiwe juju. Eh. Saka tunenge ndirikuto ita apa ngandinge nditori murodi kuzouya. Eh. Takamba taonana. Aiwa saka ndichauya. Zvakangofanana zvandazofunga here? Aiwa ndo zvazvinoitwa here naichi? Eh ini ndakazofunga ndokuda eh totororana ini ndauda zvokurorwa. Ndo zvazvinoitwa here? Zvinoitwa sei? Iwe handiri unomirira inini ndouya kuzoti ko jojo wakazoti chine nyangu iyaye. Handiwo wakati unondida here? Ndobva ndati ndichambonofunga ndozokudza ndobva ndaenda ka iwo acho unombonditsvaga pane 1 month usati watera. Saka unobva toya uri straight kutodaro kuti ngatidara. Unombouya ndakuona ndirikuenda kuma store. Ndozouya ikoko. Ndauda urorwa ka inini. Nguo. Pane munhu andiri kufonera apa juju chimbomira ndo Zinanda. Ndo nyanya kudiko. Si wanini ndoto kuda inini ndauda urorwa. Kumsha kwenyu ndekupi? Ye? Yeah? Kumsha kwenyu. Ah, chimbomira izvo jamaa. Ndi. Anti ukati unogara neni. Pane munhu andiri kufonera chidzokera. Asi zvambonyanya kuti ndozvamakuita here mavasikana kuti mazuva ano. Ini ndinorororwa ini. Ndozvamakuita here kana zvizvo zvamakuita imoti taurira. Saka waindipfimbire all right, waindipfimbire. Uyo wadi kubvuma mutsva ndakakupfimba wacho. Ati ndangobvumere. Ah, ndozoku. Iwo chidzokera kana pane mwana. Ti wani na nchambo siani newe. Ti one station.